Right. Mambosera sei vana veZimbabwe. Aiwa, good evening my fellow Zimbabweans. Ndokutambiraini mufaro on your favorite channel always. So guys, if you muchangotibata, please turn on the subscriber button kuitira kuti next time tichingo upload a video mobva matopuwa notification to your favorite channel wa upload a video naika. So guys, nezuro raiva day rakaita heartbroken. Vana veZimbabwe vachishungurudzika, vamwe vachishaya kuti zvii zviri kuitika, what is going on in the country. Apo vaona pavainge vakavhurira nzeve nekuvhura maziso kumirira kuti vanzwe kuti signal, when is the signal coming. Mudhara Geza vakawanikwa vachidzingwa mubato rezanu PF nezuro. Zvakava zvakashamisa vanhu vazhinji kuti vakomana pazoshata panhu paya. Tariro yevazhinji yakabva yarasika, but tikatarisa 2017 back pakaitika nyaya ya Robert Mugabe, atori pamamwe macomrades vakatodzingwa zvakare mubato rezanu PF iri, kupfurikidza nekufumura kwavanga vaita zvinhu zvaiitika on that time. And this year tabva taona futi kuti kufumurwa kwaitwa zvimwe zvinhu naComrade Geza kwabva kwaita futi kuti Comrade Geza nemamwe macomrades zvakare vave vanonodzingwa mubato naika. So havasi Comrade Geza chete vakadismisswa nezuro kubviswa mupati yeZANU PF, but vanga vakatoti one day naika. So tatakangomirira kuti tione kuti mudhara vachataura kuti kudii. Ende kubva nezuro tatisina kana signal, tatingori nevanhu vakaita sana Saviour Kasukuwere ndo vanga vari kungoresponda. Ane respondi yakaya pane zuro ndiyo iyo yamuri kuona irapo iyo. You can read naika zvakanyorwa apo. That the first post yaakaposta. Then the second post is that one again. Yanga yakaiswa sipo yanga yakanyorwa kunzi Geza iyo zvikanzi this soap is in the majority in PB. ED in the room you are in is a Geza PB. Takambozviona izvi. You and a few madams are there few vasina sipo yekugeza nayo. Pakashata. So let's jump again tinde pane imwe post ya Comrade Godfrey Tsenengam iyo irapo iyo. Zvikanzi naTsenengam, in few days this man will be nowhere closer to the state house. He has overstood his purpose and the time of him to live is now. You will live by the sword, you die by the sword. Fellow Zimbabweans, let's do it as we are the masters of our own destinies. Signal is coming. Kumcheto kwayo naika ndokunyora kwakaitani Godfrey Tsenengam. Nasi tazoona mudhara vachipindura, vangononyora pa X pavo or pa Twitter pavo naika zvikanzi naMudhara Geza. Post yavo yavaisa ndiyo iyo yamuri kuona irapo iyo. Muchiverenga, let me read it as well. Zvikanzi, chasing me from ZANU PF will never stop me from doing what we are planning. Iye Emerson akatombodzingwawo akadzoka. So I will not be removed an inch from executing our mega plan. Zimbabweans, wake up, let's join hands to move Mnangagwa out of the state house. The signal is coming again. Pakaipa. So kune avo vanga vachiwarawara kuti zvakamira sei, zviri kuenda nekupi, zviri kubva nekupi, zviita sei. At least mudhara vataura vakati kudzingwa kwandaitwa muZANU PF hakutimisi kuti tiite zvatakaronga. We are coming and the signal is coming. Anditika. So guys, never worry, let's try it again. Toona kuti zvakamira sei. Mudhara havasi kukwanisa kuti vaende pama live
kuti vataure neruzhinji rwezimbabwe like zvavakamboita pekutanga paya because kwavari hakuna ari kuziva, but wavari sekutaura kwazviri kuitwa zviri kungonzi vari safe, handiti nhaika. And comrade nyoka yemabhunu vakapromisa zvakare nezuro zvikanzi we are not going to be stopped, we are still going. 31 March is loading. Pakaipa guys, pakaipa. So I'm signing out, see you next time. Don't forget to like, comment and share. Antitika, see you.